Machaziri. Unosadaro mfeso wangu wana. Ini ndindatorunga tsoro dzangu po handitika. Iwo wakutangondisturb wadai. Ndakambokutaurira. Aiwa nyarara ndindafona ka. Nyarara. Ndakambokutaurira iwewe. Hatinyeperane pachedu wazvinzo. Iwo katangonyepera inini ka ndinozoudza murungu wacho sei hazondibelieve. Chinguru wangu ti 5 minutes ranhasi chisvika kana shamwari wona manje. Panonizotanga kundidhauta next time hatiwane mabasa manje uchiita zvinhu zvakapuswa daro. Svika background. Ibu. Ngoma. Mataze. Iwe etazi. Bonda tovotera naye pafoni zvata kutosvika. Ati 5 minutes anenge asvika. 5 minutes ako 5 minutes is 5 hours ndiji. 1 minute yako itori 60 minutes. Maya akutosvika Blaze. Ina ngoti angangorowo munoziva makombe kuno kanonidza apana anofamba nemakombe ana mari dzemain drive but pabo akutosvika manje. Ima apana mazoro nyaya dzenza kudraw. Andikuona izvo zvandikuita. I'm ready kuenda kubasa. Tsvakira katoloda ndofanira kukongwa izvi. But ungotaura nyaya ndeda usenda pedza zvinhu zvangu. Ndobuda ndida pabasa. Munhu wako anongoti ari kuyaruka kana usingaite ndiudza kutsvaga munhu. Maya ndatokufila Blaze pabo akutosvika don't worry ndisakwati. Auswa kunyanya here. Mas inza inoku. Apa tosvika ndogeti. Vanhu vemapeti anokatengesa usondodza. Kana ndogeti kan Blaze. Anopedza makundidhauta here Blaze. Asi pana nyaya kundidraw. Awana nyaya uramba uchita. Ndochaita basa iro riri. Maya anopedza kana. Kwati. Unosanduta ite professional Blaze. Padzeni popedza pautenga mamu game back. Pida. Musaenza hapo. Akapurika gate. Don't see that is. Don't need to do. Cho. Waru. Magadi. Yakauru. Wana machaziri. Idacho pedza manje Blaze. Samiraze. Traffic yako choko njekiro kana mbondudzo kunotoda kana moto zokusisa kuno. Murungaramba uchain drive ido tokasika kusvika kudara. Otherwise. Sadi panoitore. Ndiye Blaze anonzi Jabulani machaziri. Hati niwa machaziri. Tiso team landscaping wandotiziya they know me everywhere. Visa ndorakatoramba ndaida kutonorera kwa abroad chako. Sakura kusakatauraya masoils yese asi soils kuti tinonzi soil erosion. We kill the soils. Abroad jipe onoro. 2-3 days mnenge tikuya izvo andikwanisa apa. I was about to go to work right now. Ndikupanzisa pressure. Apa njazokurene extras ekumaCXL. Plus seedlings nokana uneka neCV uke garden. Ndoro pressure but hey. Andikona zvimapisa kuti zuwa. Masina wangu ndifanira kudyira chibaga apa zvifamba zvakanaka. Panapa seems like familiar. Mgova kubereka. Mgova kubereka ndokwana magova. Napezera kubva panapa mgova usati kubereka. Kudara. Mbana vanopedza basa iri. Andopedza. Ndembo ndingatadzope ndembo paya panapa usiku ngondeuya usiku chete. Ndambo kupa usiku. Andopaziya ana maine nzagara kuseri. Iwe ndati uite basa masikati wewe usiku we. Ndikuti ndopaziva ndaipa usiku. Andipegara girlfriend yangu maine nzagara kuseri. Mwe chigiant so chakatsuka so but since chinenge chakatamba panapa panoshandika kana usiku. Apa toita sema titoita apa torwa chiya. Imbaratisi dauro apa ndi. Wati wewe chita se? Saka sambaratisa apa kovo apa kunogona soy. Utazi. Wati waita sei? Wati wewe pamba uchita sei? Na maine ndikundi. Maine wati wewe uchita sei? Apana mutazi wewe. No, uyu ndi contract anoshanda zvakanaka. Contract wa maine. Ayo aimbouya achida kuruwa paidodira. Achida kuita sei? Pamakati ndise parakwati papa ndiye akauya chiruwa panapa. Kumaine ukuti chikweyo. Ndikuti wati wewe uchita sei? Wewe usiku chi? So panenge papa. Wati wewe uchita sei? Ndikuti maine. Iwe indonzani? Saka maine nsi. Sorry ngoma mira. Mafa iona uthi ndokupinza ngisi. Unoza ndokura futhi. Sorry ngoma. Unzwe. Lelo. Chichikitika. Mbana chimwe chikira pana mbele. Udi chikwe. Udi chi?